Hello, good people. Welcome back to yet another video. Aiwa, Uncle saying ndo sita rangu sekuzoa kwenyu anditi kungotaurawo. Right guys, alongside Big Sam. Samurona panapa ka Big Sam zvavakabva vaita ka vakati Uncle sound yenyu yakadhakwa. Anditi Big Sam waigara vachiti Uncle ka sound yenyu imhoso here kuti maita sekuru vanhu vaungonzwira kunyara but otherwise sound yakadhakwa. Saka Big Sam vanezva vabva vanditira nditi mukazonzwa sound kutotangira video rino iri mukada kuona sound ya quality izvi zvazvemarefu anditi so Big Sam wanowanikwa panapa panonzi panani kona speak na second anditi shop yavo ndo iyo yamuri kuona panapa hainetse kuona pa opposite pa Harare Water so mukangosvika panapa panowanikwa zvinhu zvakasiyana siyana anditi inzwaika ma-content creators ukaona uri content creator usati wasvika panapa hameno zvauri kuita ikoko hameno zvauri kuita maybe uchirudzidza content yekuprimary anditi ndavapa mahara mundaraunda vasazokudza vatenga Big Sam mira ndandichataura kana so guys chipo ichi and this is chinoita 250 chinhu chamuri kuona kabox kaka muri kutooneka nezvese zvine zviri mukati it's $250 but anyway kana uri content creator munyowani ndokumbirawo mamwawo kana uri munyowaniwo uri kutanga toezawo 250 inogona kunetsa nditi unogona kuuya wotorawo zveprice werichi iri nani panapa regai vachitaura vega Big Sam panapa pane pangunzi mari panapa then 250 60 and ndo cheapest kana uri munyowani unombotanga nepanapa usazoende kune sound yandandirimbori nayo tangira panapa zvichidaro also mafoni aripo anditi mafoni vai vanofarirawo micheno mawachi aripo mapouch phone accessories ese aripo makamera right makamera as well nemalens anditi kuno ndo kumwe kwaka utakwenda kumusoro makamera aripo malights tingati kese kanoshandiswa online kese anditi also don't forget kuti vanokwanisa kutodilivhera kwauri ikoko anditi chaunongoita you just pay online and then kana order online then zvinhu zvako zvotouya futi anditi kwazoti vachada kutanga kuorder mazuva ekutanga anditi in fact vachaorder kubva nhasi kusvika Saturday ndine ndiri muHarare free transport as long as uri muHarare ndokuendesera imunongoti mukafonerwa moti Uncle muzukuru wenyu afoni uya muendesi aditi chakaipa kai aditi so guys uyai panapa indatokudzira izvo kana iwo wakuda kuzoita zvemusoro wako kwaunonodhurwa enda hako bandakudzira ichaipi much love.